Dumela bakulu. The Nyametishan is here. I am back kungemsana. One moon akapfura level ku reporter ndakunye ane kupinda mnyadze vanhu kuti po. Yes. Right. Panapa ita nyaya panapa. Mari dzevanhu vamwe hadzisi dzekungodya wakomana. Another day, another we. Themba Mliswa opinda panguva yakaoma nenyaya dzevanhu amanikidzwa kudeleta post yaanga achiti happy birthday vice president Constantine Chiwenga ende zvinhu izvo azvirambidzwa nani naTagwirei his boss, because his boss is not feeling well. His boss, health health wise, no one is talking about him. By the way, a lot of you guys have been asking how is he now. I will be begging the chance to occupy update about Tagwirei. Today is not about Tagwirei, it's about Themba Mliswa. You can't serve two masters at the same time. Saka iwe choose kana watoto kundoko wako toda wako toti congratulations happy birthday vabigire zvakanaka wachitoita izvozvo inini don't come to me, don't call me, tosataura futi andamari ndo pamunhu anota siku kuviri andanakidzwa zvangu. Same as the young men. There is this young man anoshandira futi Tagwirei anenge ari pa4front we, but uyaramba kuibvisa manje akati inini ndakatonyora handibvise post mudhara ndirove zvako that guy anogara uchitsunyana nzeve. Saka iye azongonzi aiwo wagara juti rako riri different plus value yaanounza pana Tagwirei yakawandisa than inounzwa naThemba Mliswa. Themba atongonzi baba munini handitodi kudzinzwa nyaya. Unobuda uchiti happy birthday munhu watiri panhingirikini naye tripa mujao nawe saka unowoche zviitira chi. A lot of Zimbabweans were complaining, busy attacking Themba Mliswa. Iwe wakuzoti nhasi munhu happy birthday wanga uchimuataka kubva kudhara uchiita se zvakawanda zvanga zvichingotaurwa, but iyi yandifadza unzi aiwa baba munini kana muchiti muri kutimu kwangu vaviri vakafamba sei vasina kuwira. Inozoti vakomana vacho vanopedzera kuvhura vhesi bhaibheri chero itaseka zvako ibinhu zvakatokuomerai vaviri vanofamba sei vese vasina kuwirirana. That verse was quoted and ndatoriziva almost 3 verse 3 yeah ndasana ngambovhura bhaibheri but ndatoinzwa vachitaura kunzi vaviri vangafamba sei vasina kuwirirana. Iwo wakutoda unotanga unoseva these guys wakutsvaga zveneko because nyaya dzanga dziri kunetsa dzimwe dzacho pamashure apa handiti mafights avo ese muri kuaziya izveso ane nyaya iripo yaari kunetsana natungwarara because Themba Mliswa is busy accusing Tungwarara kuti ari kuda kuti vice president Chiwenga vapinde. Ndo accusation he's endless, he doesn't want the president to remain in power until 2030 ane wake waari kuda kuti apinde. Who is that person? And it's obvious why ari kunzi ndiye waari kuda kuningirina, because munhu wese anongotanga ngonetsana naTagwirei because Tagwirei he wants to become the next president. That's true, ndo nyaya itoripo because Tagwirei akabvira kudhara atonera chinhu chacho since 2017. He was the one who sponsored the Operation Restore Legacy makazonzwa mayangunzi Operation Restore Legacy, but isusu takangona kuti aikuya itwe, but iyoyo yacho iyoyo yakaitwa iyoyo. He's the one who was sponsoring fuel zvinhu zvakasiyana kuma generals. All those things anozvitira mahara akati michipinda ichipevha enzira muzotisirawo kumberi uko because ndo zvinhu zvaanenge achida kuti azoita, but pakudaro manje the main actor anenge akudawo kuti aiwa but tavhurira nzira tese ngatichisiyiranawo kamukana tese titese tinge tichipinda. As of now, it's not even clear who is going to be the next president. But deep down, we all know who deserves to be the next president. Secret. That's why I call not Israel. So, Cap 3, who was the sponsor of Cap 3? Who paid Jonathan Moyo to draft that Cap 3? Do you know who did that? The same guy Tagwirei ndiye akatobudisa mari yake kundobata kugadzisa zvinhu chonzo ita mets dzako ikoko kuchonzo bato chibika chinhu chake kwachu fe Jonzo mari yacho anozobudawo yese futi akazenga achirirangwa because Jonathan Moyo was the right candidate to defend Cap 3. Even maiuya muchitaura zvinengei aitanga kutotaura kuti yakazonaka zvakadai osanganisa ovhexa unorwa veti baba gaga veti bozi mese mene zongona wangoti professor vanhu vangopedza kuti professor wemusoro bhangu professor akazodai so anenge apedza zvake nyaya dzacho. So Jonathan Moyo pakatoona this thing
akafunga kuti chichamubudisa out of poverty. By the way, congratulations to Jonzo cause I heard kuti wane imba ku Kenya. Jonathan Moyo used to stay pamba pemkwasha wake ndo palinga kutogara and angachigara mukebeni ndo panga pachigara Jonathan Moyo. But by the way, I heard kuti zvakazoita iko zvinezvi kwaari kokoko. Saka it's good news at the end of the day because it was not easy kuti unzi kurarama upenyu iwewe uchirarama upenyu wekushupikira uchidaro and he is that guy anga angofamba nechine kamudhudhudhu kake nokuzaka ningiri because life inenge unenge usingachawana income ungonzi gara kubackyard kokoko. If you need anything zvinenge zvingorimo mupantry zvingonzi sekuru tezvara chikafu chabikwa chaibva. That is the guy life yaanga akurarama. So zvakabva zvave sorted. Saka ona yehondo iripo iyi zvaita sorted. Kune chikwereti hacho chakazosara but we will talk about it because Tagwirei kupedza chikwereti hadi anenge akusvika kunyura munhu oya kuti alright, let me address him this way. Haana musoro ndo the easiest way to describe him. Munhu asina musoro anoita zvinhu asina kufunga ozofunga aita. Saka kuti achinopedzisa manje pfungwa dzedze akuchidhonza kuti but kodhiri ndikasabudirira ndinoita tonyura mari yangu ka chizadzisa kama zvemawirirana kudhara matoita maagreements machinji hapana. That is the same fight yakatanga kupinda nayo narutendo. So now they are now accusing Themba tungwarara kuti ndiye ari kushandirana vice president uyu manje aripo uri padhuze kwavo anova iye wavakatochinja kuita rival yavo and the guy is the one who has been sponsoring ma fights mamwe aya asinganzwisike tension between vice president and president vari kunetsana havasi kuwirirana uyu ari kudai so uyu ari kutaura zvakati zvese izvozvo iye anga ari kuzviitira kuti the moment vakaramba vachingotswanyurana vachipesana panopedzera paitika zvimwe zvinhu zvichaitika ipapo and then iye obva atoona loophole rekuti ase rekusvika achingonopinda ipapo because iye akaziona kuti vakomana ava vari 2 kudai kuti unzi wasvika wakanopenetrata kupinda ipapo panga pakavharwa baba. Saka kugadzira zigap so vakanodrafta that cap 3 ichikuti kudi cap 3 iri kuti hakuna vice president anosvika achipinda papresident kana president akafa kana kubva kana kuti asei parliament ndo ichadedzera kuti achaita next president ndiana after 30 days dzekuti pane kupaitika chinhu checho ichocho. Saka ndo pane mafights acho ese iko zvinezvi paave. Saka pakuzoonekwa pakunzi iwewe manje iwewe uri munhu wangu wandinopa mari wakuchionekwa iwewe uchinosimbisa uyu uri kuita sei uri kutembei uri kupenga here ndo panetsa nyaya. Themba akanzi dzura chiposti ichocho kushandira vanhu uzokashandira munhu wechibenzi so unotozoseka wakudheni kwako kuti this guy nubu chii chakadaro unoseka wapadheni taregadza tingosiyana nazvo because panenge pakutokupisira unozozviona wapadheni kuti asi yakutiiti so but deep down uchizoti ibenzi rangu ringe rambo mari dzinenge dzakambobuda pekutanga manje. Saka vakomana vakungoshingirira ushanda kuti pachibuda dzimwe zvine zvaakunetsa because munhu wacho ndatozvitaura ndikati idhunyas anoita zvinhu asina kufunga obudisa mari but ko ndikasazoita profit zviko zvikasazobudirira akurwadziwa ndikubudisa imwe ndo metsi yacho inenge ichiitika. But tichazodzoka tichinyatsoonesana kuti how is he now because pautano apa panga panetsa baba.